Chokumbira mutaure mazita yanyu pemunenge mamuta. Musoro iri mambo Mutasa. Ini ndoitwa hwiri dzaigurure kana kuti mateka. Tinobva kwabvute kuchisuko kwachikomba. Dambudziko randinaro ngere mwana musikana akangotanga kuti ari kuchikoro kwamutari mugeuzayo haachaoni vatangodaidzwa naheadmaster kuti wachobva waenda kwautambira mwana wauya naye. Ndakatenderera nemwana maspecialist tichienda kupi ndaingomira nababa wacho tingori wairi namai wacho. Handina weukama wandakaona wachiuya kubatsira. Tinotogara 100 meters namukoma dangwiri mumamedu hawatombouyi kana pamba. Wakamboita nguva yawaimbouya wachiona mwana kusvikira mai wemwana uyu akaita pamwiri baafufudzika hospital mwana bva ashaika. Mukoma akabva ataurira mhuri yake kuti musasvikepo. Inini kwamukoma ndanda kutoenda tichimwa tii nekuti mukoma mashure akamboti hatina ukama handidi nezvenyu. Tikambotongwa naishe Chikomba. Tatongwa naishe Chikomba tikadaidza wana sekuru kuti watitsanangurire kuti mukoma izvaanoti hatina ukama. Pamwe pane patakabarwa zvakasiyana. Wana sekuru akati mukoma wenyu ndini ndakatoenda kutanga kumureza kwamutari baba wenyu azvara kurerwa. Muri wana watete wangu mese hapana mwana asiri weukama. Kusvika tadzokedzana. Chiri kundiremera mambo ngechekuti mufamily handina kuwanikwa nandakaroorwa ndiine musha wangu. Kumusha ikoko ndakatanga kurwara ndikadzoka kumusha zvikanzi una tete ari pauri. Ndikauya wakawaka dziro wakaitenga machira wakaisa wakati tete garai apo. Ndikagara ipapo ndikatanga kuzviendera kuchikoro ndiri ipapo. Kusvika ndikaitawo neseidzi ndaakushanda Western Hills. Saka ndiri kushanda kudaro wakabva wakanganwa nezvedziro riya kusvika rapera. Muri yakatanga kupera mumusha. Tatakabarwa tiri 12. Izvozvi tasara tiri 4 panapa netwari kuSouth 6. Baba wedu anga ano umwe mwana wechi7 ndiye achiripo musikana. Saka wamwe vese wakapera. Tasara tingori 7. Pasara dangwe first born ini ndiri number 8. Saka zvadaro vanhu wapera ndakazodzoka futi kuna mai. Kuti mai dziro iri munonga muri kangano. Madini kundidzosa henyu padziro paya paya muzviomberere. Muriwo nekurarama. Shuwa zvakaitika izvozvo rufu rukambomira. Zvikambonyarara. Tagara kudaro mukoma wachiita nyaya dzawo ndini ndaimira wakambosungwa kaita makaunzi awo 3 ndichienda kwabvisira fine kusvika ndawateera kujeri kusvika ndaenda kwabvisira bail out wakabuda ndichimira nawo. Mwana wese aita dambudziko rinoturirwa paneni kusvikirawo iye mukoma naye mwana wake arwara. Mukoma akuchiti mukoma naye mutakati handiendi paumba pake. Ndo pandakati ayo kana mukoma achiti ni munhu mutakati ini ndinoenderewo paumba pake. Kana uyu ndiye ane dambudziko ndiyo taifanira kunga tiripo tese tichirwirana pamwe chete. Saka ndiyo nyaya yandauya nayo kuti wemhuri hawasi kubatirana pamwe chete. Kana mukationa panapa hapana atomboya wemhuri. Mukoma wacho atoya nemwana wa1 madzimai ese atosara. Saka tingori tega kumba kwacho hatina rugare nemadzimai ake. Ane madzimai mairi anowirirana zvisingaiti. Wanoimba zvekuti musi weSaturday pandakaenda kumba nekuti ndaakuenda every weekend kuona mwana uyu. Murora wake akanga achibikira mai guru pawakabva kuhospital wakasvika wachirwara. Murora wake obva asvikawo pamba paye ndikati mai guru chifanai kuisupport ini ndiri kubika muriwo kuno. Akatotaura kuti akatotumira audio kumwana wake kuti murora wako handisina ukama naye akusaidire kwapedzi navaki. Saka ndiwo watete wake nani natezvara wake. Wana wake kana wachirorwa anoti handidi tete ndinoita wekutenga. Anototsvaga wana tete wanoerawo mutupu umweyo nesu ndiwo anoita zvewana wavo. Saka ndauya vanavo mambo kuti muedze kuenzanisawo mhuri yedu. Shuwiro yangu ngeyekuti dai tafambira pamwe chete tichiona dambudziko rapinda mwana kuti rakamira sei. Uye kana pane zvandiri wazviombererewo kandiwana baba. Ndinozviomberera here inini machira imba yechi yakasototsakatika kare. Ini ndakazoita shungu muna 2022 kuti ayo ndikapenjenwa kunoshaye pekugara.
pandavakisa wakati uri kumuzi kangu pamba pasaiti ndo pandiri kugara. Asi panodiwawo imba yatete yacho kuti iwakwe, ndidzo shumbu dzangu dzekuti dai wanga wazvibata pamwe ndo zviri kubata mwana kuti mwana akwanise kudi kuona. Mwana akatanga kusaona gore rapera aine 17 years, izvozvizvo ane 18 years, mwana hasi kuona. Tatenderera nyika yese, ndakanyura muzvikwereti vangu zvandiri pano, pese vandinoenda ndonga ndishingokwereta kuti ndikwanise kubatsira kuti mwana aite zvakanaka. Hapana wandisingabatsiri. Mukoma wakarwara, mai manjiso ndawakazwa kuhospital, ndini ndakatanga kusvika kuhospital vachitozi madrip hapana, ndikamhanya pari kudiwa mishonga, ndikamhanya kutenga zvese kuhospital. Ndaienda every day kusvikira hanzvadzi yangu yabuda, akatobuda ndiripo ndichitomukwidza bhazi kuenda kumba. Asi umwe akaita dambudziko, hatimuoni aripo. Saka last time takangoendawo kwana sekuru kuti wana sekuru tauya chingotiunganidzai sevazukuru wenyu. Isusu hatikwanisi kutaurirai zvatiri kuzwa tichifamba, kuti tiri pamwe chete. Kana kuchechi kwenyu sekuru tombozwa kuti chii chiri kungoitika. Wana sekuru wakaguma kuti matipu movha wadaidza mukoma nerweseri wachimutaura kuti waningina wako akauya pano wachiti. Saka inini ndakutotadza kwekutizira, ndakutozwa kutsva kwese hachisina kwekuchaenda. Saka ndikauya ndakatomboendawo kumurapi kwandakaenda, ndiko kwandakazozi ndiuye kuno kuti nditaurewo nyaya yangu pamberi penyu changamireni makurukota enyu kuti mungandibatsirawo sei, nekuti musha wacho wakutondiremera nekuti ndakabarwa ndiri musikana wanyu. Mukoma wacho ari ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Yesu tando chokwadi ndikaipa chabatwa nemosha wala tibatsirawo Amsoro ishe, amsoro VaDady. Chokwadi ndiri muhombe, ndakaberekwa tiri 12. Zita renyu? Charles C. Gururi. Ndakaberekwa tiri 12, mukomana kutanga, ndini mwana kutanga. Antu ungati ngatidzoke panyaya kuti zvataurwa natete ndowirirana nazvo pakati, ndopesera nazvo pakati, tikati kune histiri yataurwa kare. Zviri kutaurwa natete mungu nyaya iripo ndeyekuti kusawirirana mukati memba uripo. Chikurukuru ndechekuti vanoti inini ndiri kupedza mhuri. Zvakawanda zvakaitika. Pakafa mai wakati ndini ndakauraya mai, wakasekuru akati asiya mwana wekwedu. Pakafa mukoma, mukoma asati afa, wakomana wakadaidza vanasekuru booster guma zvipere nenyarugwe, wakauya pamba ndandisingazvizive. Wauya vana booster vakataura zvinhu zvababa mwakaisa kupi, tikataura zvinhu zvatakaona tichirongeredzwa mamasiniki patakatiza matsanga takasiya zviriko tikanzaiwa zvababa enyu anga akatora magamba. Saka ari pano ndiri muhombe zvinokuteerai. Asi muning'ina kuri waye muning'ina nemwana ari kuvava wakanga uchida kuuraya mukoma wako uchienda kwamutandakamba. Zvakamira sei? Shuwa akabvumawo akabudisa jongwe rakabva kwandiri kune mudzimangu rekuripa. Kanzi unoda kuripwa nerikati aiwa mwana wangu handisi chandinoripa zvikapera. Right, pakafa mukoma. Zvakanzi ndauraya mukoma natetu vamwe mwana waba munini kunokuauna kumamasinike. Zvikanzi mukaenda mukanotsitika panyama hanu kuti asapfuke. Zvikapfuura izvozvo zvauya pakazouya kuti pakuroorwa sezvaari kutaura zvekuti zvakaita zvemadzimba zvemasvikiro nezvakadai vana mai varipo shuwa zvanga zvichiitika izvozvo kuti nofamba nezviti kudai kwakuruedza kudzana kuti pamwe tingaona kuti vanhu vari kupera nechii. Svikira unoshuwa ndo zvaari kutaura zvakaitika ndokubva zvafamba zvakadaro. Pakuzoroorwa pakauya pakubviswa mombe yamai, tatapuwa mai wenhaka. Vaning'ina iye aripo baba yamwana mbabviswa mari dzekuti tine mutete nemukwasha mandiringana. Wakanditi izvo aiwa apa pasina chako apa zvawakazva kudhara zvapfuura, isusu takura tawana baba. Ndikayembera nasekuru wese wanga uri munhu aiwa wanga uri muwese, ndikabuda tikaenda. Wakaita zvizvawo zvakadai zvikapfuura zvikafamba zvakadaro. Wakazonoita zvekunowakira guva ramai rambuya mai wamai havana kunditaurira, wakangosumuka iyo mukoma natete wakaenda kwanowakira guva rani rambuya asingazvitaurire. Zvikapfuura zvakadaro zvikaenda. Sezvitizve pakazorwara mwana, shuwa mwana ari kurwara kudai, ndakandichienda unoona mazuva ekutanga. Asi zvakazobuda mukomana iyeyo wangu muning'ina akabatwa ruviri rwese,
achida kuisa mushonga mutere nemudzimai akabatwa, tikaenda kwamambo akaramba, tikati zvakanaka. Akazobatwa zvine mwana ari kuisa mushonga zvepahembe dzandandasiya ndageza dziri paraini. Wana munin'ina wangu, mwana wangu ari pano, neumwe munin'ina mwana wangu ari kutaurwa muroora anga aripo. Tikazoti zvinenge zvanyanya, mangwana munin'ina haende pamutanda kama kubadza, tonobata badza. Munin'ina akati kwete, hatiende kubadza. Zviripo ndezvekuti aiwa, ngatisafambirana mudzimba, umwe naumwe ogara kumba kwake. Zvakanaka, ndokubva tagara zvakadaro. Mudzimai akafufudzika sezvamanzwa zviri kutsanangurwa, ndine waroora wairi wari pamba. Munin'ina haana kundisuma, akaenda akanosuma muroora kuti ndozvaitika. Inini haana kunditaura, ndakazonzwa nemakuhwa, ndozoona nemunin'ina after 3 days akati ndozvaitika. Saka tete obva azotaura zvekuti aiwa, iyo unoda kusumwa, uriyani unoda kusumwa kuti zvakadai. Kana watozwa mhere wotofanira kusvika. Ndikati komurora azosumwa sei? Kanzi aiwa ndizvozvo. Mwana waMukoma akabva kufa muna July gore rino waona ikoko. Afa mwana uyo, ndakasvika parufu ipapo, chitaura tizwe tete zvirongo zviri kudizwa. Kanzi aiwa moda kutaurwa kuti kodiko. Zvakanaka izvi. Tobva tapfuura ipapo. Tapedza kuiga munhu wakadaidza chiremba Sitole akauya akati Mukoma wenyu uyu, kuri Mukoma akafa kudhara, anga ane bhasikiti rake. Saka bhasikiti rake rinenge risina kunaka, roda kunoraswa mumataka. Ndokubva vatora mabva taenda vararaswa mumataka. Zvikanzi zvapfuura. Tabva ikoko tadzoka mumba makazara kuwasha, zvikuru varoora kwamba anatezvana nani. Tete nemunin'ina vachitanga kutaura kuti no, muprofita ndiye akatanga. Zvikanzi muno mumba, ndaona makanaka, hamuna munhu akakaipa. Ndikati no, chiremba mashasha kuona. Dai mandionawo inini. Zvikanzi iwe ndakatanga kurapa 1989, hapana chinhu chakaipa baba. Zvizvezvi zvakanaka. Tete nemunin'ina vakabva vatanga kuti aiwa, Mukoma ane kabhodhoro kake kaari kudii, kaari kupedza nako. Profita akati aishuwa, ndazoona munhu ane kabhodhoro kakashama. Ndorotorakataiwa kana zviri mutiri munotose kudai ngatiende motika. Kanzi aiwa ini ndiri kupa 21 days. Vanhasi murenga 21 days. Vanhu vese vari munhu batai 21 days. Murume uyo anenge afa kana mwana wake anenge adini. Vangatidzokorera ise chiremba katatu ke. Zvikanzi unenge wafa kudii zvakanaka. No, zvakanaka. Zvikanzi kana zvakukonzwa warwadziwa kumhuri kwako uchaone $400. Yes, yako iyo kwete inobatsirwa nemumhuriba. Katano zvakanaka. Ma 21 days ufunga bhajirai up to now zvakagara. Saka ndichinge ndakunoona mwana ndo pakazoita munin'ina paakazobatwa ari kuisa mushonga pahembe. Tichiti handei kubadza. Akati no, mumwe naumwe ngaagare kumba kwake, tisafambirana. Saka washuwa ndakagara kumba kwangu. Ndo mazira andinoita kuti tisvike pazuva ranhasi tiri kupanapa. Tikazi mukati memusha makakaumba nepamba kakachikaita kaiombererwa Kakasooka mayachikokushuwa kaiombererwa kaiombererwa ikaumba ikaka kaumba ndikufunga achifamba wakatizwa muna atete musha akasiura vana anasekuru kare kare. Mai anga achiripo, ndandozviziva mai waitoita zvotofungidzira nezvimwe zvakadaro. Ndo zvakataurwa shure zvisati tisikatozivi nepicha yataenderera iri pano vachitoridza ngoma makore achiwa tidze kuti pamwe kufa kwaita vanhu vese pane zvingaita kuti zviite zvakanaka. Aironga yekuti paridzwe ngoma ndiyani? Ndiwana toti mhuri yese kuna ari kuMozambique kuna atika mai wenyu angarongeka zvokuridzwa kwengoma musha musema mutorwa angaronga zvokuridzwa ngoma musha menyu imimi. tingati semhuri chakamberi tafamba semhuri ana chiremba ndo zvakataura kuti muda kubatwa zvakadaro. Isusuwo semwana mukuru nevamwe vakuru ava ishu pairi ndeyekuti involvement yamai wenyu ndopane nyaya ipapa kuti mai wenyu angazopinda mukati sitereki menyaya idzodzo pakudii kusvika pakubikisa doro. kusvika pakubikisa doro iye asiri ari mutorwa. Plus the second question ndeyekuti chinhu chikutaura natete avo unochiziva iwo because urikutaura kuti mairidza ngoma semhuri muchita sei nemba iripo. Saka chakazoita kuti musiye zvamaita chii?
Ndakatoona kuti ndifambe negwara racho iroro ndakaona hapana chiri kufamba. Vanhu vari kungofa. Ndinowana vatatu vakatoona. Tiri kuti isusu semhuri mamakaita chirongwa chekuti ndo zvichaitika izvi. Mukafamba imi mukatozwakirai tete imba. Handizvo. Tete mukamutengera machira mukamuvakira imba mukaita sei? Handizvo. Saka dambudziko rezvizvo kuti sei izvozvi imba iyoyo yapwanyika hamuchazviiti doro hamuchabiki sei? Tete hamchadi kumuona. Imba ichangamira yanga isvika tetawo yakavatorerwa ainzi ari painzi Chiwara kana kuti anonzi Chiwara. Chiwara anga ari hani? Natoziva kwakutonzwa kuti Chiwara. Izwa zvebaba. Kana imba yanga yakavakirwa tete ainzi Chiwara. It means kuti tete Chiwara paakafa aifanira kureplacewa. Saka akareplace tete Chiwara ndiye tete. Saka anofanira kukontinua kugara ari mumba mupi? Imomo. Akafa muchaisa kuti umwe. Machira acho achiri kuenda. Ari kupi machira acho? Ari kupi machira akaenda kupi? Zvakangoparara nokuti vanhu vese vakumachechi. Kurutiza yoenda kuchechi. Your problem ndekuti muri kufunga kuti mukanoungana kuchechi masolve problem. But kuchechi vanhu vari kutodzingwa kuzi endai kunyika mosolve maproblem. Muzoye munamate mudzoke. Kuchechi kunodiwa vanhu vakachena. Mazwa bambo. Ukaona chechi inoda vatadzi iwe chechi haisi chechi ba. Chechi inoda vanhu vakachena. Munozwa bambo. Tine munopinda John Marangere. Munoche? Jehovah chi? Jehovah kuziwa kwa Mwari. Munozwa nyari na bambo. Anoita sei? Anokuprofitai asi hakupi chi kundiso. Ndo saka vapo vakuru vemachechi wako kuti kana uine chida kuitwa kuchiwanhu enda unoite kuchiwanhu ikoko wozodzoka kuchechi wachena. Vakadzenyori. Saka nyaya ira baba haina kumbooma. Muri kuungana natete nenyaya yechitendero. Kuti tete uri ngatibike doro mukati akuchechi. Ndo parutangira nyaya iyi. Dzokai kwamakabva munoite zvamaita. Then mutangira ipapo. Because right now mangobata pese because pekutangira hamusina. Tete makuita kuhaya nditi. Mutaze kumakurudza mwana wenyu mimi. Mako haya tete asi tete chaiye hanzadzi yako unayo. Ndiani amenyiri. Ndazimuyo ndiani. Saka panororwa nenyane gari. Panororwa anenge ndisipo. Asi tete vataura nyaya yekuti mwana wangu ndakaobara namandiringana. Handizivi kuti guru raanodei panonga pachiroorwa vana vangu nekuti vana vangu uriwo kwamandiringana. Vanotongwa kwamandiringana. Ende watori pano vamwe vari. Asizve tete izwai. Mune vana vekwamandiringana asi muri kugara mumusha musiri wamandiringana. Saka kana muri kuroresa vana wenyu mumusha usiri wekwamandiringana ipai chinonzi chii? Chirango chatimba. Handitoendi ndinotoenda ikoko. Iwo wari kutaura kuti hawazivi. Izwai tete. Pamunosumuka mumusha umu muchienda kwamandiringana they must know because muri kugara mumusha muri tete wemusha iyi. Saka munosumuka sei mumusha musina kuoneka waridzo wemusha kuti ndambobuda. Zvamunofana kuita izwai tikubatsirei. Zvamunofana kuita muchibuda kuenda kwamuri kuita whether vanozvida kana kuti havazvidi. Wasumei chirango chatimba chinonzi chirango chatimba kuti unoesa kuziva kuti nzou pinda apo mumba kupinda mukitchen weza zoti haipindi ba. Asi nzou ichafamba ichiti ndakazotadza hangu kupinda asi ndanga ndadaidzwa. Mwana wekutanga akarorerwa mumusha mavo Shailet wacho ndinoziva Shailet akarorerwa mukoma ndiwo akatotambira pfungwa. Rosari rese rikatorira mumusha. Mamirai ipapo matambudziko enyu ndo saka ari kuwanda. Kuti muziye dambudziko renyu charo hamucharizivi. Munoiya mari yamandiringana sei imimi?
iye mandiringana ariko akatoti ndiri kutoirya muchikuwirirana aizwa imi mubva mabvuma because mamuchikuwirirana mazimba manje saka tikuti chekutotanga mutori nemhosva kwamandiringana makayaroora risiri renyu knowing very well kuti roora ratuge 100 nekuti ipopo pakazogadziswa mwana uya akunetsana nemurume mwana uya akazodzoka kuti mimi sekuru ona inini handisina kugara zvakanaka chitaurirana ina mukwasha kuti moita sei saka wakazoenda kochitaurirana namandiringana kuti mandiringana wanga wakasarawo nemari yedu ndopa wakazoenda koswicha kuti wagadzirise saka iye akazogadziriswa imwe iri pending iri kunyanya kunetsa pana baba wemwana inyaya yekuti mukomana uyu akachata nemukadzi wekutanga achata murenda nemukadzi wekutanga mukoma hawana ruoko rwawakamboisa ipapo takatambudzika tega nemuchato svika mukomana achata nekuti mukomana uyu achata nemukadzi wake chakanyanya kunyonga kusheka musha mai wanga uchi mukomana achata nemukadzi wake wapedza kuchata mukoma wakabva aenda konyenga mukadzi wemunin'ina waenda konyenga mukadzi wemunin'ina mukoma wachibvunzwa wakaramba asi mukadzi inini akandiita kuti shuwa bamukuru wakandinyenga chakabatwa itsamba newazukuru ndiwo wakabata tsamba saka zvadaro takazonotongesa mukadzi takatobva pamusha taona kuti nyaya yaitikira pamusha ine makuwa batabata mukomana uyu batatoenda naye kwamaigurusisi wamaibva anotongaona namukoma anga aripo mukadzi uyu abva abvuma wanasi wacho akati kumura rinye iwani udzosere simukatiende kumusha nekuti zvawaita mumusha mwavanhu hazvidini hazviiti mukoma ari kuramba mhuri iya yakaramba ichiuya ichinetsa kusvika taenda kwamambo chikomba mukoma wakabva wabvuma shuwa kuti inini mukadzi ndakadini ndakanyenga saka ndiwo pari kutanga nyonga imwe yese iri kuitika mukati memusha zvekuti mukomana kutozvibata kwaakaita dai asina kuzvibata paine makuwa uyu neuyu ndiani nani iyi ndiyo last born yembabe ndiyo namba 12 ndiyo namba 1 omukoma anga kutesta wabota remunin'ina wakatotesta saka mukomana kuzorora kwaazoita mukadzi wake mukoma haatodiba mukadzi uyu haatowirirani naye bamukadzi uyu aruda wakamboraura uyu akabata toendesa kumusha saka uyu azororwa saka mandebvune saka izwai nyaya dzenyu adambura mushosi hatisina kumikisa chii nyaya chatuda isusu kuti muite sei ndo zviri important ende kuya kwamaita mauya muri kukumbira kuti tibatsireiwo kuti tiwirirane saka isusu tiri kuti kana nyaya yemukadzi yakaitika ikatoitwa mukadzi akaenda musha kwake mukatoigadzirisa semhuri seimuwana tete ndimi akazoenda kwamaikuru mukataurana mukaita sei nyayo yakatodii magadzisira atakaita changamire pamusoro yeshungu wanasekuru wakazouya wakati wakakanganisira mwana pane chiwanu chinotoitwa kuti wakakanganisira mwana sapanoda kubata pachishawa chekuti mudikirane mukoma akati handina chekubata inini mukwasha anga aunza mbudzi yangu yemasungiro ndakabvisa mbudzi yemasungiro kuti mukoma itai zvinhu zviperi mozodzosera mbudzi yangu nanhasi mbudzi iyi handina kudini handina kuipuwa nanhasi saka wakaita zvinhu izvozvo nanasekuru zvikatoitwa inini ndiri kuti ndiri tete ari kuedza kudini kuvabatanidza kuti zvinhu zviite zvakanaka but nanhasi mbudzi iyo handina kutodini madanga avo akatozara nembudzi asi mbudzi iyo nanhasi handina kudini handina kutoipuwa izvozvi mwedzi wapera utiri paburial society takanetsana nemurora wacho ndichida kumutsiura akasumuka ndichibva ndaenda kumubata kona bhandipambama inini bva ndatoona kuti munhu ada kutondirwisa bva ndatorama ndakamubata kona bhandipa homa kumusoro bwazvinodai iwo mukoma wakaka uchitotaurira muroro wake kuti dai watorowa stereki mukadzi wemukomana riya mukadzi wemukomana bva afoniwa nemwana wangu zvikanzi ngozi dzekwagurure ngedzekwagurure inini handizvizivi kuti miteto yenyu mumusha mukoma shira dai warowa stereki aiwa but muri kuona nyaya iri nyaya yenyu chaiyo chaiyo kusawirirana kwenyu imi muri 2 mukoma nechii nehanzvadzi kwakutodzika kuenda kupi wana kwatodzika kuya kupinda muchii mumhuri maakukwadzisa mhuri maakunyonganisa wana nenyaya dzenyu muri wangani nyaya dzenyu zvadziri kuda zvakapera zvakadini zvakapera ndizvo bamuni right kana zvakatopera bamuni zvakadii musasarambe muchizvifunga kana makazvibvuma zvakapera zvakadii zvakapera asi mimi baba bhievhaisa baba wechii wemusha mobatanidza chii wana mobatanidza chii mhuri
chinhu chiri pana tete chiri kuda kuti imi mutungamirire kuti chigadzirisike. Asi imi mukanzoenga muchiti chechi hachigadzirisikiba. Chimboisai zvese pasaidi zvekuengana kwamamuta zvese zvakatopera, zvakaitika zvakapera. Tangai apa, tangai panyowani mugadzirise zvinoda kugadziriswa kuti mhuri ite sei? Igare zvakanaka. Because right now ndikamuta zvese zvamutaura. Asi amusati mataura nenyaya chaiyo chaida muzwere mwana. Kuti mwana sei asikuona chii chaitika pamwana. Chikuda kuti imimi sekuru nehanzvadzi nechimubatana kuti kana zvine chekuita natete zvogadziriswa. Mwana adi aone. Asi chandiri kuona ndechekuti tete imimi mune kwamakatomboenda mukataurirwa kuzi zvikuitika pamwana inyaya yezviro zviri pamuri zvamusiri kugamuchira kana kuti zvamusiri kugadzirisa. Ndosaka mazoita simba rekuti ngatiende mambo atigadzirise kuti zviro zvangu ndigadzirwe, machira angu, tsvimbo dzangu, imba yangu ndigare, mwana aite zvakadini. Yes. Pamusoro shumba. Pamusoro VaDady. Ndofunga tete zvonga zviro waremera. Nyawa yakazvishwa kuna ti una mukosa njira kwa hondo. But isha akasukwa chaatadza kubatsira vanhu ava. Inhawo yemwana musikana uyu. Pane nhawo inorwadza yakaitwa pamwana musikana uyu nababa iwawo. Saka mukapawo baba wacho vati tsanangurire anogona kutsanangurira. Kune musikana asaona bosi. Baba wacho ndiye. Baba wacho ndiye araba. Baba wacho ndiye. Taura nyaya chaidzo, izvo makuchitaura nyaya chaidzo chaidzo. Yevona kuhwanda kwamuita. Pamusoro idari. Yes. Ningi ninzwa pediside. Inini nhau iripo inhau taura kuti masoko akabuda pamwana akawa ari headline kutaura kuti baba mukuru wakandirepa ndine 5 years. Mwana ndichimbotondera kumashure uko ndakambonetsana naye mwana mai wacho ngati imi mwana wenyu mafambiro ari kuita zvirumboita sei? Iwetika batsirai mwana utambudziko uri kutozvitotesa uri kuona iwe rudzika zviri kumbofamba sei? Saka dambudziko iroro ndiri kuona kuti nhau yacho iri kuitika ndisingadi kupoterera badare ini singadi kupoterera ba mukoma wangu zvemushongano zviziya mukati medzinza ndisingadi kupoterera. Tadaro futi nhau yatiri kuita inhau taura kuti dai inini pamukadzi wangu muchato waakarara naye dai ndini ndine daka naye kana dai ndini ndiri kukana naye kuti makazodaro nei, asi ndakaramba ndakangonyarara. Ndaramba ndakangonyarara kudaro, so ndaida kuziya futi kuti mushure mezvo chaanoti ndiri mutakati wake handina ukama naye ndo chandoda kuti atiparadzane kana kuti atizivise kutaura kuti chakati nechakati nechakati ndo chandiri kuti hatina ukama nesu, ndobva taziva kutaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Ndichitasa kuti ndiri pamusha pacho ini ndiri chigumisiro ndakasiyiwa paumba paana mai kuzi ndepakwavo, asi vakasumuka vakati tonokupwanyira dara itobva pa. Ndikasumuka ndikaenda ndikapuwa mamwe magadheni ndikadi mabhanana handichatemwa kutema ndipo ini ndaungogara ngakadaro. Saka ini chikumbiro changu ndisingazivi badari kuti muchanditongerawo sei kuti zvinobvumirwa here pamutemo kana kuti ivo mukoma wosumukawo wotisira stendi yedu, nekuti stendi harusi wakatitsvakira. Stendi akachagwa ndimukoma anga ari musoja akafira kuchipingi ndo akautitsvaka iwo ari kugara wakatiyo ndo wakatitsvagira stendi iyo. Saka ndisingazivi kuti tisununguke hedu wasarawo iwere kana kuti isusu tisimuke hedu pastendi ipapo, nokutoti handina kurwa nawo ba mwana wamai wangu. Asi chirunetse ngechototi wakadzi ndo wari kuzoenda kopindira nhau dzoroti wanohoma kana kuti apinda mubane wakadzi mabhedroom edu taakuchihoma kuti zvazviitika zvadai so zvadai zvozvo. Saka zvinezvo ndisusanganisa kuti wawo chete ba kunyangwe newangu pane paanonditaura kuti zvazviitiba ngatidai. Saka ndiri kuti watorwa tikada kuwatedzera mukoma hakuna kwatinobuda. Dai kwakuda ndakatedzera watorwa dai ndakakutemai kare nenhau yenyu nhau yangu yamakaita iyi. Aiwa, pane nyaya yematotaurira yekuti handichokwanisi kuenda mberi nyaya iyoyo ndisina kutoigadzira. Ndoda kuziva kuti mwana wemati mwana akarepwa aine 5 years achirepwa nababa mukuru ari grade 5 mukaitei nenyaya iyoyo? Mwana anokwanisa kutaura akaramba akanyara akazototaura tatuya kwababa pasekuru mbutsanjira ndopa akazotaura ndokuti kana paakataura takashokeka. Alright, bambo sumukai.
iyo nyaya rusawe ya zvakamire nawe ndekugadzira nekugadzira neruwe kurwa muri kuona ruripo ruri kuita izvi kana charaga nditaure nekuti zvanzwa kwamukotsanjera ari kuti takafamba kumuprofita gore rapera mwana neshamwari yake sakubva kana kudana mvura madzibaba ndiwo akataura kuti iwo wakabviswa Humhandara nababa mukuru muprofita kwamadzibaba ndozvaakutaura ari kutsana inini handisi kubvunza madzibaba ndiri kubvunza mwana uyu mwana already mira tell kuti musikana yasumuke 2 minutes unotaura musikana chii chauri chakaitwa ndibaba mukuru pauri baba mukuru wakarara neni kumba uko kumba kumba pawo asi mumba mama eguru mukuru iyo wanga wakura sei inini I think ndandiri grade 5 grade 5 ndisati ndamboti nene mazamo kubva wadiniwe inini panguva yacho ndakatoti ndechifunga ndichitaura mumwoyo mangu tichiri ikokoko ndakatoti dototaurirani mama angu kana ndasvika asi handina kuzoziva kuti ndizive kuti iwo pane zvakandiita kubhulauza uyu dzangu pfungwa dzangu kuti ndisaendeko zvikono chitaura handizive mbainashe wakataza kuti dzamherere ndakazama kuti vandidi wavhara dhoo kudai wakavhara dhoo wakubata muromo wakasvika ndakati kuda kuti wavhara dhoo saka ukavharirwa dhoo hauzvizodini zvinozonetsa kubuda ini zvandinoita manje kana nyaya dzikatotaura nyaya dzakadaro idzi handitodzidiva tingazotoisa dzimwe dzese idzi ndambopedza naye ini ndo zvandoita manje ndofanira kutombopedza naye munozodzoka padare panapa iyoyo yakliwa mozodzoka panapa wakomana security vari totorai murume yagara ngabvise bhutsa iwe taidza mupurisa yatore munhu ngato izvozvi ngagara torai ari kuvi enda chibva yenyu abva tozotaura mberi torai mapurisa yatore munhu right next case Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.